most wanted why you do again. You look like you come from foreign. Coopera question the way we get a good win. To say that person passing me and take my drinks. Just like you wanna drop it. My guys, DM comment section ichivira panagirwa nesmatira vakandugira nyangwe neni nakachombo tsvaga idea zvakatora maweeks nemadays but still ndakangozosvika paikinya after wambotraya kundifinura uri kubvira mapisarema matambira kwastikisa mukono dai ndine mari nekusponsa une tarenda boskenima nebongozosomunoaromemesembonamakokuti bombi vamwe masikana vese vabayafofi ndaisazvitanda munze vandivanzwi vasiye datano necessary avangatitadzise kutamba magitare. You look like you come from foreign. Kopera kwazvo ndiwe uchatakura win. Tosera pesi pasi mira nditenge madrinks. Relax how treatwe nemagalis. Varume vese panama kukuti bombi. Vamwe masikana vese vabaya for fit. Shega, just like you wanna drop it. I'm confused about uno waina. Tambisa jono fanenga jisale. Magalis vese vakukuta kudare. Nika wana nguva fupine wandinga fare. I'm confused about wango waina. Varume vese panama kukuti bombi. Mapisarema matambira kwastikisa mkono na indi nemari nekusponsa une tarenda ona mane bongo zozomuno.